pane nhau iri kutendera mumastreets. Inoda nyika yose inoziva kuti aiwa maelections ekuMozambique nekuBotswana akanga ane intervention yakaitika nevakomana aiwa vemuZimbabwe kana kuti vakomana veZANU-PF vaida kuti maruling party aivamo aiwa arambe achitonga. But pane mashoko ari shocking. Vakomana vanoona kuti aiwa the SADC Chairman he calls for immediate meeting vachida kuona maresolution kuti vangaita sei pamusoro pechaos iri kuitika muMozambique. Pane mashoko auya anoshamisa auya achireplyiwa kune the SADC Chairman. Saka pane mashoko anobuda nyika pana kuti subscribe or like on the bell icon. Pane this headline rinoona rinobuda nyika richinzi SADC calls emergency meeting over Mozambique post election chaos. Pana vatinoti vakomana mastreets vesocial media vaX vanzi African vanyora chiti ndiye Mozambique Emerson Mnangagwa contributed immensely to the problems in your country and the region. He can never be part of the solution. It's now a regional goal to surgically remove ZANU-PF from our politics. Domashwa anobuda nyora panapa amusizwa amuri kuona pahendo yakanzi African anobva akambana this budget line amuri kuona ndavakomana with the SADC block vari kuonekwa kunzi these guys they want to set up strategies ekuda kustopa the chaos munyika yeMozambique, but at the same time vari kuti vakomana vari kuda kustopa chaos are the ones who caused the chaos. So how come they can be included to the ones who want to come with the solution, yet they are the ones who caused the problem? Mashoko ari kubuda chitoko panapa atiri kuona kuti they are firing the regime, the ruling party ZANU-PF. Vari kuti ZANU-PF must be deleted from the political arena. Vachiti aiwa ndio iri kukonzeresa hovyo, ndio iri kukonzeresa bopoto kana mhirizhonga. Tudze mafunguro enyu motodii pamusoro pechiitiko ichi. Bina comment section yedu, so subscribe or like,